Right, mapurisa mazhinji avo vanowanikwa vari vanoita basa rekukontrola traffic muguta reHarare munzvimbo dzinenge dzakafamba robots vari kuratidza kuti vave kufarira zvakanyanya basa ravo mushure mekunge pamboita nyaya yakatenderera yekuti pane mupurisa akapiwa here motikari kana kuti akatengeserwa nemari shoma shoma motikari mushure mekunge umwewo wechiIndia aonawo basa rakanga richiitwa nemupurisa uyu nguva neimwe neimwe kuti akanga achiita basa rake nemwoyo wose. Izvi zvasakisa kuti mapurisa mazhinji ange ari anomotivetewa kana kuti kukurudzirwa kuti vange vari vanoita basa ravo nemazvo uye vachiratidza kufarira nekurida. Iye zvino tikatendera muguta reHarare tichaona kuti zvoni munzvimbo zhinji dzinenge dzakamira mapurisa vanenge vachikontrola traffic, aiwa mapurisa ava vari kuoneka kuti vari kuita basa ravo nemazvo, vari kuita nenzira inofadza veruzhinji. Sezvamuri kungoona parobot apo rinopinda paRainbow Hotel pamwe chete nepaZanu PF headquarters pane mupurisa aripo ari kuratidza kuti ari kuita basa rake nemazvo uyezve achifarira basa rake.